imi makatungamira sinotenda Right guys, there's a family. Chimbotega wako, chimbuana wako waunotega, imbuana wako waunotega guys. Tine a guest atina yo panapa guys. Tine guest atina yesi mucha. Tine guest atina yo muzwana nasi panapa guys. Irikuda kuzikana mu Zimbabwe community. Anditika. So ingowana wako yemi kunzo mvunzo, yemi muzive muno uyu kuti ndiani, yemi kunzo mvunzo, yambokuda kungobvunza pamusoro pemunhu uyu. So ingotega wako waunotega. Anditika tiwane kufamba nichi tiwane kusivana kwatonora dhimaya kwatonora nzadzi yangu tava kwa Brian mili gore regonzo let's support guys, let's support our own guys, let's support our own people. Uyaitis bunze mibunzo. Pana imwe grace favor, neza vamwe. Katika music akanofaya katika guys. Yes Nelo. Kurunza music aka guys. Kurunza music aka.
Yes, yes. Yes, mucha. Lorraine Mukuni Nate. He's like a bitter guys. Muri too so guys. So guys, wakaita deep in thoughts, so it's just a digest. It's digest guys. It's just a play. I can't beat so. Amy. I call a man. Guys. Enjoy the bitter guys. Enjoy the bitter. What did I yoga? Very common guys. Unaenda kure funga dzinodzamu mai mwana. Yes, Veronica Tariro. Very nice and soft music guys. Kuri wega so unzati chiro unyasogaya baba mai mwana pamurume ndikachikunetsa uri kudheri mai mwana kana kuti uchiniswa nemurume atiza paya kana kuti ari mwana ari kunetsa kana kuti une kaproblem uchingonzwa zvakuka music wakagara so zvonyatsoendeka guys kana izvo zvinonochema musinze kwenenge anotokudada kanonaka manika music anochema izi makanzwa kabita makanzwa guys kabita unogona ngochema guys kabita kanonakidza kandangariro andinoona so guys ngatisapotane pachedu toda kumbonzwa munhu akadai music yo inonzi ndangariro ishi kuti ndiani achiimba song yakadai so iyi mainzwa here song yacho chaiyo zvairi kuti inorevei anganga afunge chii chakamuita kuti afunge pfungwa dzakadai so chii kuti aifunge aimbe kanziyo kakadai so imbonzwai inzwai song yacho guys nyatsonzwai inzwai inzwai guys inzwai kakapinda muropa adzimai achaitotoina inzwai I feel out of place. It makes me upset not to see your face. I feel out of place. It makes me upset not to see your face. Never again. kanobva kandifundisa mai vangu navamwe vakafa kasoma guys vakanga kure guys hello. Muri sei sei kwadadzi tinogamuchirai pachirongwa cheshe inoyi hanzvadzi Tariro Masawi muri sei sei? No, I very well, but hanzvadzi, we want to just know a brief history about yourself. Especially muri munhu akaimba kamba akapekuti kutungamira anyway tichasvika ipapo. Can you please tell us who is Tariro Masawi? Saka ndimba kaimba kambaba.
Okay, tell us, what issues were you dealing with when you sang this song? Well, I would say, obviously, the song is a kind of like a bit like emotional. Hip hop, like you know what? But I was watching like your recent live. There is lots of like issues, and there's many we don't really like get like to express ourselves. So it's in me personally, as a musician, I get like to express myself through my music. And sadly, like in the past, something like in the past like year or so, I lost friends, mine, in a short space of time. And sometimes it's just hard to pause because at the end of the day, but right up to all offload my problems who are your family, usually they're also in a distress situation. So you end up like just being closed, so that it's important to realize grief. It's important to celebrate life, but above all, it's just important like to just do it in a healthy way, which is music. So that's why like my song is about. It's not really like meant to be like to make you cry, but it's meant to make you do through something for you that like all of us we are bad boys in our own way. We are bad man in our own way. But when it comes like to push to shove, like when it comes like to music, I respect like those artists that like are not scared to go to those like sensitive areas. Artists who are not scared, who are not scared to say, what, yes, there is issue. Yes, I'm sad. Yes, what, I actually get troubles. Yes, I'm black. Yes, I get racist. Yes, and Mzimba. Yes, Mzimba is but we're gonna push on. Yes, people have died, but what, we're gonna try to put one feet after another. So that this situation, so that when you hear like this song, it's something like that. Like for me, like I play piano, and I think you played the song and you played also the piano version. I would like to think that when people like listen to the instrumental, the way like that I play, it speaks to someone, because like I'm trying to put my emotions in the way that I'm playing. I'm trying to push my words, if that makes sense. So, when did you start singing? Yeah, because his voice renyu maimba kubhora here. Saka makatanga kudhara kuimba zvenyu asi maimba zvenyu kubhora ikoko. So you're saying this is your first album or your first song? This is the first song is myself, is Tariro Masawi. I've done like some things like in the past, which I really like, with some past inside like different like levels, but like that like it didn't wake out like the way that I wanted. So like now I'm coming up just through myself. So I would declare this is my first project, is myself. Okay, so I've got somebody who's asking if your music is on iTunes. My music, to be honest, my music is not on iTunes, but it will be on iTunes. But at the moment, if someone like wants to because I haven't even released this one, if someone like
obviously you are hearing it here again, but like not at the moment on iTunes anyway. Okay, so if somebody wants to buy your song, where can they get it? It's gonna drop on, say to people, just follow me, you know, just follow me, because like this song, just follow me. Some other people, they've actually had it like on their hands, so really, just follow me and just get it, because like this song, as I've said, it's about something that is honest. I hope like it will make people like stop and just like think and accept, oh, the video's gonna come. But like if someone like really desperately wants to hear it, just follow me and DM me, just inbox me if you really want it on your hands. Okay, so okay, guys. So are you saying if people, comes to your inbox and say I want the song, you're just gonna give them for free? The first 100, 200 of all, why not get it for free? Why not come to my inbox? Oh wow! Oh, this is a great opportunity, guys. I think all of us, we really need this song. I already have one. I already have it. You know, the drums and the song itself, guys. So this is a very beautiful song, guys. If you feel like sometimes you need to sit down on your own, you need to think deeper. You need to, to get deeper into your thoughts, guys. This is Tariro Masawi. You can go to his inbox. You can be given, the song for free, right? He's saying 100, 200 people for now, because at least he's still marketing himself. He's still starting, to get to venture into music, right? Like as a commercial. So guys, if you can just go to his inbox, you get the music for free. You don't even have to pay a dime for anything, because the music is not yet on iTunes or anywhere, though it's gonna be there soon. But since it's still one for now, you can go to his inbox, you can get the song, guys. You can play it while you are driving, you can play it while you are thinking, about your parents that have passed on. You can play it while you are thinking about, the situation that is happening inside your life. You can play it while you are thinking about, your husband who has ran away or something like that, You can get deeper into your thoughts with this song, guys. So grab the opportunity, grab the chance. There it is, for free. Just go to his inbox. His name is Tariro Masawi. Just go to his inbox and say, you know what? Can you please send me the songs? You would send the songs to you straight away, guys, for free. So Tariro, in the future, what should we expect from you as a musician? Okay, now on the future, or on the future projects, right? I expect like more honest music. It's gonna be like more like acoustic, but like obviously like more happy songs, and like and one of the track I can just give you like a hint. One of these tracks is gonna come, it's gonna be more like orchestra arrangements. So it's like some of the songs don't actually have like voices; they just go like bands. So the thing is, I also write pieces of music. So it's like in those songs that you're gonna hear, but like behind it, you're probably going to recognize some other African sounds. Like probably like some little bits of the songs that like you grew up with, but like in a different arrangement. Because I believe that music is just about like expressing ourselves, pushing the boundaries. So at the end of the day, I just like encourage like, because I consider myself like as a black African Zimbabwean man, right? I have got my own story to say. There is many platforms for people like us to say, but our story is gonna be heard and it's gonna be said. So at the end of the day, I support like all the ones like who are doing great things, and all the ones like who are just starting, all the ones like who are saying their stories, because our stories are important, So it's like this, like my way, like of saying like my stories, like in this like my way. It might be probably like mainly with the piano, it might be mainly with the doing like jewels, with the mirrors and whatever, but it is my way. No, I get you. So when you started singing, who inspired you to sing? Has it always been in your blood, or it's something that you learned from when you were growing up? Yeah, I would say like maybe like family, because like my family is full of like musicians, like people like they play. From my grandfather, used to play bira, like I've got like my nephew Drover, he does play. I've got my brother Jay Static, he's also really singer, his album soon. I've got also my sister, my Tomogara, she does gospel
gospel. So really, music is just like around me. I got my other nephew, Rodney, is also releasing his gospel. So really, music is around us, and I really need to make this stress. I know it might sound like a cliche. My music actually don't do it for money. You know, I actually don't do it. I just say it's my story. It needs to be hit. So you know, if you listen to my songs, if you like it, you know, that's fine. If you don't, that's also fine. And you know, if you follow and for the people like that, like who's been following me like on social media, and they realize like I like to talk, I like to banter, I like to make jokes. You know, I like to. So it's like that's just me, that's just life. So as I say, if you DM me and you want this song sent to you, if you're an artist, you want to try like something new, we'll try it. My background is in classical. You know, I can read, I can write music, I can write. You know, I play piano, I play harp, I play an acoustic guitar. I'm learning how to instrument and hopefully, you know, in 3 to 4 years time, I might learn how to play piano. You know, so Okay. that's basically it. So like now you're staying in the UK, right? Where things are happening, where there's a land of honey and milk. So are you like you no longer know how to speak Shona or what? Shona ndinotaura, but pane one andorasisa nacho. Stonye ndoctor say. Oh. I see the way that you are passionate about, speaking in English, and then I'm like, mvengemvenge, it's full of old people like us, they don't even know how to speak English, they don't even get to understand this English. So now, as a musician, he's trying to market his music. If you come speaking this English, someone can understand also. I know if you use this guy is like, hey. But the situation, the was Zimbabwe, yes, we want the music, yes, in the Maxis my studio, yes, in the Maxis my studio, but in the also Java, and the stories are runs by Madobosha and Sinatra, Jungle and Guitar, there is a scat the upper side. No, here, just on that. Don't like the other what some of us are is like to tell you that okay. Even an accent around Russia, you wax in there with a bit of but voice rate rakarerekera kukurova rakazvita kurova chamba singaiti saka language inonzi muteuro hashtag muteuro boys ndochiichocho ingori rasta zvoiri but asingarovi chamba anoenda zviri madzibaba manje kumadzibaba anobvumidza rasta here
amadzibaba vanamatirapati vanamatirapati makuno kune chando chinorova maoko amadzibaba vanochitira muchechi nerufu unozati ya20th century machechi akuivhurwa maona zvazvo kuti like munhu mwoyo wako ikutasika so zvakuivhurwa ndonyaya like yakachinzwa ikuti like vamwe vanhu vanozopedzera vazoita se vazopiwa madirection asiwo nevakuru vechechi but like inoreplace to zvako kuti ini yangu yandinoendawo unoziva chii kungona vanhu vakuru vanongonigaida vachingonipawo maadvice zvinhu zvinongofamba zvakangodaro havana kunyanyofokasa nekutyira kuti musoro wangu kana kuti ndazoita sei nonodhiraivha motikari yakaita sei vanongofokasa nongoti ini nemhuri yangu ndichikubatsirwa kuita kuti inione zijaya rangu nemwana wangu venyukuita right ndawa muchiti mine mwana wenyu zijaya renyu saka makatorora saka you open for business. Saka you open for business. I was waiting for that one. Hey. And because it depends who is asking, you know? I'm asking come on behalf of the cousins, Japan. Inbox. Saka zvinotoraudza sei nokuti I am asking for my cousin Lorraine Mukundu. Saka kuinbox tochingoti vana madhirepi vose vongoyavo zvekuinbox kumozoselekta yenyu zvekuti munonyara aiwa tichakupa inox nox anokudzidzisai munonyara inox munonyara ndeyanox munonyara isi yenyu ndeyanox munonyara vabhebhi makambona murume anochinyara rulaluunda here ini mamuchibvunza sitonyeni munganyara ini mamuchibvunza sitonyeni mungabvunza sitonyeni muchinyara aumani uindava sorasi ini kune masakara iwewo charonde vakune magari 35 so kana waungada kuti vauye kuinbox iwewo maeji api vapi vacho uri kuda ma40 here kana kuti uri kuda ma32 here kana nyatsa kuspecifya zvako unonyari mafoni apa so vari kuda mashuga mama okay saka tongoti bvawo pa32 kusvika pa40 alright saka imi vasikana vari panevivi vese ivi mana madhirepi kwaita vakanzi uko from 32 years to 40 kwaita vakanzi uko hanzi uyai kuinbox natariro vakomana magitaro uyo haadi visa uyu because agara ari kuvhisa kwacho kudhara atiri kuchandoiko kudhara saka haadi visa anongoda kungokupai rudo ari 20 years ariko anoda ngokupa rudo ndokuarida ngokupa saka kwai from pa 32 to 40 please Lorraine Mukundu uripo here apa hanzi imi is technically atogwa asana atogwa uyu asana atogwa popo arimona atoda from 32 to 40 saka itai nhangi yokutange guys Tariro Masawi inbox pinda imwe inbox muone chwa interview ikoko anogoogle masettings iko achaita interview yake kwachiyeso kuona kuti ndepapanoita because ndiri kuziva kuti panapa mahuri makawandisa muri kushaya vanonyika makawandisa kavasikana varume vapera vashoma saka mungada munokonosangana kuinbox ikoko unogona kungotarapira kokanhongo uri iwewo patinoziva kuti mukova nemagitara animaona mukova nemagitara antika asi hauzopfumuri status dzevanhu irewe
plus kuda ni mwana wake wanaye saka iye zilongo zichigora kuzichengeta mwana wake uchizodawo mwana wake hapana chakaipa kengelina asi iwe semukova nemagitari hauzofumuri mastatus evanhu irevo hauzofumuri mastatus evanhu irevo ungazoita bo ndine imwe family yangu irikokoko inonzi brian malon kasa bmk hari bo manje ungazoita bo kusvika ipapo here bmk alright saka iwewe uri bhozva kwapa kuti uri kuchando uri kuti nandisi kuda varungwa ava veganda rechirungwa ndiri kuda vekumusha okay mutema ndianotoita zvendiane yese vakadzi vechitema ndovane yese zvenaiwe vakadzi vechitema ndovane yese zvo uchimuimbira muziki yako ada vanopinda murudo vanopinda murudo vakadzi vechitema hanzi nemunhu pane munhu anomuziva panapa hanzi hausi kunyepa zvake hanzi asi kunyepa munhu ari bho zveshuwa anomaona aiwa ini ndomuziva zvangu popo munhu ari bho but mufana wangu ka semufana ndifanga kuita chimaketera kavafana handitika chimaketera vafana handichiwana kuti zvifambe asi guys musakangane kutika ndiye akaimba song yandanga ndichikurudzirai panapa handitika inonzi ndangariro handitika tariro his name is Tariro Masawi imini chamunongoitaka song yake iyi handitika mukangoenda kuinbox for now because achiri kuzama kubreaka into this music industry mukangoenda kuinbox mukati ndisenderewo music handitika hanzi first 200 munoa free handitika moridzawo haisati yave pamaitunes haisati yave yakuwanikwa pakawanda handitika then vamwe vachizomukanonoka kuenda munozoiwana yakutengeswa imini zvamunongoita just go to his inbox handitika munotora music let's support one of our own handitika saka regai timbokurudzirai music yake munyatsodzwa kuti ane voice remubedroom riya kaisikaitira ndese mirai muzvinzwire munhu ane voice
cry for you, my love. There's literally no time for tears. My life is so upside down now, but I'm holding on somehow. You should be so proud of me now. I really, really miss your love. Oh, hey, hey, hey. Right, may their souls rest in peace, guys. Kune hama dzedu dzakatungamira anditika dzese dzakatungamira vana sekuru vana mbuya vana mai vana baba vaninyina madzikoma zvese anditika aiwa tinoti ngavarare murugare hanzi nesuwo makatungamira nesuwo tichatevera. Handi munoona music yake iyi yakanyorwa from the heart, guys, yakaimbwa from the heart. Anogona music yekuti kana wambofungawo zvako paya wakagara pasi soka unogona kungodzamisa pfungwa dzako uchiplaya this kind of music, guys, uchingofunga. Munozoti hama dzedu dzakatungamira dzoda kumbopota dzichirangarira, dzoda kupota dzichirangarira. So guys, inini mukana wauya uyu one silver platter hanzi 200 vekutanga anditika ingoyai kuinbox. Ndaona macomments enyu kuti music yake inonakidza, music yake macomments they are so positive anditika kungoenda idai kuna vati inbox yaTariro Masawi chagai mukomana nzi Tariro Masawi mujaindi so ari boboso mongosvikotora kuti ndikudo music andika anokupai music free of charge andika free of charge asi kana azoreleasa andika imwe music yake, guys, let's not hesitate and to support him andika nekuzotengawo paiTunes because uitupuwa wakapa mahara andimona apa tapiwa mari indetori nayo kana ndatongogara pasi so ndikabata pfungwa dzangu kudai so ndikabata musoro so kana ndogaya abereki vangu vakatungamira vakafa so indova ndapasa ndachemaka, guys, ndapasa ndadza mhere papapa asi ndazongonyara hangu vana BMA kaya vari papa andimona ndapasa ndadza mhere andimazviona. Saka zvobodiwawo kuti ungovataridzawo kuti aiwa tinovarangarira. Saka 200 vekutanga endai kuinbox yaTariro Masawi munopiwa music ichi munongodotikandirwa music iyi for free andika he's a fellow Zimbabwean, guys, though achigara kuchando but mumwe wenyu andika let's support him, guys. Mune music industry yaapinda iyi andika ngatimusapote. Anogona mukunzwa music yakakanyasonyora anditariro is tall and handsome. Mabvako kamakazeni kunogugula matabva kunogugula matabva kunogugula ndoona ino vakachanga atidonhu vakakuvata hope mashuva vazi makazene vamhengemhenge vanangu changamukai kana mawana mukana changamu hakuna kuzoenda vatobvako vamwe vakangwara vatonoona animaona ende zvakarika chanyanya kundifadza ini ndechekudai so he's single and open for business andimaona kwanzi as long as une 32 kusvika pa40 uya titaurirane uyai muguguliwe masettings andimaona ndemunoguguliwa muone kuti unokodzera here kuita mai Masawi kuinbox andimaona handitimaona. So guys, manyai kuinbox munogugula munhu usanyare ndikutaurire, guys, ukanyara you sleep andika you lose, ukanyara haugwazi iwo, guys. Mazuva gona the days ekuti achamirira muchino tanzania achikufugamira ne1 gumba chiti please marry me andika can you marry me, guys. Iwe mhanya kuti iwe Tariro ndauyawo inini one open for business ndikunotsvagawo asana ingu vari pano ito mhanya kuti usanyare andika hazvishamisi muchizuzo kakwandisha kuti kona isisimeni zvedu zvakatoita isu Tariro iwo musi wouya andimaona ndo katotosvikawo antimazviona tine vangariko panapa vakatodanana izvizvi nemuchato wandiri kutoenda muna April umu wevanhu pane pamhengemhenge apa antimaona sekuseka sekutamba antimaona. Saka rudoka haruna basa kuti runowanikwa kupi. Unogona kuwana muchechi, unogona kuwana mubhawa, unogona kuwana mustiriti, unogona kuwana pamvengemvenge, unogona kuwana pa anyway ruripo as long as you click and you understand each other chete ndo zviri important antimazviona. So manyai vasikana, manyai
handika haikona kuziva kuinbox wangu uchichema tukazi ndinenge ndemunyama inisisimeli mota havana kundiroya vakandiroya hama dzangu dzakandiroya havadi kundona ndichifara ivo vakomana kungouya pana vachitaura kuti ngavauye kuinbox kuti iite google amasettings tione kuti masettings ari kukwalifaya here kuti tingava kamusha moramba makangoti bhigiti pana muri vangani masimgiri panapa ari kutsvaga muri kutsvaga asi tikuti chi kuti kwauyai vana juli vana maijeten muri kudiwa kumasimgiri ndadai mwana wake 1 iwo une mwana wako 1 inde muri kudiminishi ikoko munosangana kuseri ikoko mutaurirana unogona muri kupindawo painterview handika usanyara let's go and you know what is the go with confidence handiti mazana munoisa maebros aya akanaka kayakadai so handi futi denandiriwoka usaenda ukaita filita don't do filitawo enda nezvauri natural vanimona sezvandirishi natural mwe mwana enda sezvauri kana chikorine mhino bese yako kuenda wakangodai seri oyatsa kuti uiti wandoda yakona kuenda nefilita mangana kana kuzobvisa filita yaya mai mwana kana kuzobvisa zvamunenge mazoraakumeso ozinyatsa kuona aiwa zvazoita kubuda handika inonzi fraud inonzi fraud ida sezvauri pafeyafeya handimaona anyatsa kukuda wakadii wakadaro kwaita single guy Lorraine akuti uyai kuinbox muimbi uyu handika hanzi from 32 years to 40 uya handika ndikutsvakaonei ari single akiti nemwana wangu ione kana nemwana wako uya titaurirani handika ende hanzi inbox me aiwa iwe unogoda kuinboxiwa sei naidomizodwa iwe ndiwe uri kutsvaka inda kuinbox kwatariro iwe ndiwe uri kuda chini wanditi iwe ndiwe uri kuda chini inda kuinbox kwatariro ndikuda murume handitika akada kuinbox anesakagona iyi inindai kuinbox kwake munoungana ikoko mugubhuliwa masettings moonekwa kuti zvakamira sei so Lorraine une 32 you qualify chinda kuinbox unozvimisamisa nokuziva iwo uri queen of unkuita unozvimisamisa uri kuinbox uinonokukwidzawo nevamwe kuko kuinbox nana tokuinya mahumbahumba uyu munonogona amene ikoko kunogona nongowa 1 achimusakangane gaizika mubve makumbira music yake mubve mapiwa music yake kana wapiwawo music wake song yake iyi handika ndangariro iwe wobva wapawo vamwe handika ukapiwa music yake usaonere ipowo vamwe uchipowo vamwe handika thats the only way atinokwanisa kutitera itina kuti timumakete handimazviona music yake mainzwa handika inonyatsofaya inoita music yake nakushandandira taneta nemagugugugugugugugu zvotinoshauri zviri kubva kuleft here zvichienda kuright here zviri kubva kuindepi taneta nemazimdatsol ayavediwe taneta tomodawo music yekuti ndinenge makagara kudai makaisa makumbo mumvura munyatsotonhoregwa makarelaxa so handiti maona makadzikama aya munoti mazimdatsol akana taneta nawo please taneta toda music inokodojora mwoyo handimona seiyo yeta tiridzapa handimazviona so chindai kuinbox kana manopuwa hanzi handipetozowandisa cheri indai kuinbox munopuwa kana mapuwawo music muchiisa macv enyu eusingunesi ikoko then mozopawo vamwe handimaona muchingopawo music tichingodaro tichingodaro handimazviona asiwo zvewe Tariro kana vachinge vaya kuinbox wagoguwa haikona kutambisa zvivana vangu iyo haikona kutambisa because ukazoda kungotambisa ngorova stone yenu uchitiza indokufumura expose zvinhu zvakare pano rovalula musazorovalula kana mutenge marovalula kana makunurora lulalula kana morora ndokunga inbox yazara izvozvo yazara inbox yako izvozvo
mutrairo imomo zvakanaka vainda ikoko kumberi anditika iwe uchizoone ungwaro anditika inandiziva kuti unoda akaita seasi uchizoone ungwaro. So right guys, ndimuimbi wedu uyu ndiye muridzi wesong watanga tichiplaya. Right guys, ari kuzamawo ari kupindawo uchi he's a musician, ari kubreakawo into this music industry, ari ku-UK anditika. So yeah, guys, more supportawo music and then munopuwa for now. As I can't find this profile, vanatawanda vacho vakawanda. Tariro Masawi, Tariro Masawi Lorraine manya Tariro Masawi. Iwe Lisa une munerewe Lisa une munhu Tariro ane page rake rinonzi Tariro Masawi antimaona page. Munogona kuenda kupage anditika kana kuenda kuinbox okupai link yepage mozonolaika page rake anditika handasazotiyanikwawo kana tamunyenga. Munogoyanikwa sei iyani atanga kuya pana tsvaka hanga kuyanikwa iye atouya pano ndiye atanga ijetumeni plus mupostori uyu asi mupostori yaanitika magemezi mupostori ane swag anorova matrekusutu nemasnika emeya muze nemausozi eparesling yaya ndoye anorova iyo yaya ndiye anodresa antimaona. Saka musamutyire zvenyu muri safe andimaona muri safe so so inoona fochu mune vanhu here chachamafu mune vanhu here kana musina vanhu mane kuinbox uri kudiwa munhu mane kuinbox Tariro Masawi traffic ikoko munodaiwa ikoko iye unozosarudza ikoko. Iwe nenzi une munhu herewe indai munoungana ikoko mose besitaringa kuri kudiwa munhu indai munoungana kuinbox Masawi ikoko asi musangoenda kunonyengwa anditika kwai ndibvunze mutupo mazano uchine basa mutupo hauchina kana basa kadai ini Caroline miraindikudzei Caroline mukadzi musikana wapita dewa moyo anera moyo pita dewa moyo anera moyo ndivana moyo vese hazvina kana basa zvemutupo izvo guys hazvina kana basa mutupo hauna kana basa andimaona. Imi ndai munozara kuinbox ini ndai munogugliwa masettings andimaona indai munogugliwa masettings muonekwe kuti muri kuqualify here kuti muite mai Masawi andimaona chete ari kutsvaka asi muimbi ndewemagitari andimaona so hanzi thank you kune vatouya hanzi thank you sisiveri vatisodava message yombo ndomunga kune vava reply here andeni inbox asi uri kuda mutete herewe kana uri kuda chakati simbei njani munhu wake Tariro paitime izita Tariro Masawi ndo zita rake Tariro Masawi unokuti ine indai kuseri kwake indai muda kubva kunyara kuno mwatoinda kudharo indai kuno mwatoinda kudharo muda zvikamba zvemvenge zvisingaroori muchingoda muchitedza kumhanya uko kune vanhu vanotouya pachena chena pajekerere panhene kuti ini ndiri kutsvaka single and searching uyai kuno muda zvanhu zvinenge zvokukunyangirai kumainbox anditika ndizvamuri kutsvaka musatsvage zvanhu zviri kunyangira kumainbox kwazvina kumira mushe muna neyapafeyafeyapa ndiye munhu atori bho manje handimaona kwene zvanhu zvinonyangira zvakataitani zvinonyangira kumainbox handimaona azvinakuziya vanouyaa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 a Tariro ari kuchando kudhara Tariro atori kuchando nechakare saka haasi kutsvaga visa. Tariro is already in UK saka haasi kutsvaga visa. In other words kana ukatoita lake ukatodiwa uri weAfrica iwe ndonozoenda kuchando
bona hanzi paprofile picture fana vati zvara vaudeni wakaisa baba vako vaprofile picture haya indapa peji rakanzi Tariro Masawi alright nekuti umuwane Rasheo une munhu here iwe Rasheo chikosha iwe hauna munhu iwe Rasheo chikosha kwaita vanhuko kwaita munhu Tariro hanzi ane makore mangani ane 35 years ane 35 azouya manje mahure aya usaburuka ruki bhaka une munhu here iwe une munhu hanzi namesi zvedu zvaita mesi garara uriko koko muchaputa interview yenyu monzi munomwe tumira mapikicha ake muchitumira mapikicha muchiguguliwa masettings muchionekwa kuti unokodzera ndiani asi hakuna kuzongoenda kunonyengwa muchikanga makupuwa music kana maenda kuinbox mopuwa chi music naisikangwenya uno mutu wena ukona ugudula ufuna pana ukona usele bacandeni kona le ufuna umuntu naye umuntu hamba wosheliwa wonyengiwa inbox Tariro Masawi ndosara anona ati na Brenda isimeli kurumize kuti update manyai ku inbox ya Tariro Masawi kurutsva kwa mukadzi utori kuchando kudhara ari kuchando nechekare asi kutomboda zvevhisa ariko kuchando ari kuchando kudhara imi mwendai munonyengwa chete mupinde asi anoimba anoona saka achiimba kudaro music yake ndachichairidza for the last time achidonha pano imi chindai munonyengwa kuinbox kuandika hanzi yakanzi songwriter ndizvo exactly maromo aiwana hanzi ndiyoyo maromo zvino maromo zvaunoya neghost iwo unozonyengwa sei iwo righost aiwo maromo neinhingikiri yako neprofile yako chaiyo uonekwe iwana uri ghost unozoti maromo chii izvozvo chiita nezita nefesi yako kana uri kutsvaka unoonekwa fast koko handiona indai munonyengiwa kuseri hanimazviona so guys thank you very much Tariro vari kuuya vese hanzi chimanetikama zvakamira sei manonoka manetikama ingoinda chimwedaona traffic kuseri kokamene wachahwinda kuti ndiani kuseri ndandizvizivi imwena munoitawo traffic kuseri mandla akatozviona kuti vasikana vazara kuinbo zako unozokuti alive achituka godolozi unokuti alive achikushaudha mandla gumbo izvozvi nokuti vasikana vauya kuinbo zotoroti uri gentleman wakanaka tinyengewo andiona unengoda kuti alive kuti ndiri kuamerica inini ichi chinonzi UK inini ndiri kuamerica izvozvi uchenjere kuti kwalive namandla ekelvin gumbo akuti ndikutauriri iwe kugula masettings vazo aiwa iwe ndiwo unotoita bho manje handizandisi chipokweni ausi chipokweni maromo ora ichiri bho chindai guys munopuwa music vamwari kuti hanzi chikuda music chindai kokuseri munopuwa music hanzi I love you baby inbox me aiwazve iwe ndiwo unonomuinboxa zvechachamafo iwe ndiwo unonomuinboxa chinda unomuinboxa iwe baiwe basingosi aburuka imi ndisiye ndirege zvangu Tariro waita zvako rega vai kuinbox indakuridza music yako one more time andika and then chaposta video yako andika ndoramba ndoisawo video yako vanenge vachiti hanzi une 6 pack ishuwa here kuti une 6 pack ko kukamera sei uko kurise kukamera sei uko kwakamera sei guys unoonekwa neatanga kwakasimba kwakanuna kwakakapuwa gore nehafu saka chito
Chimanyai guys munogadzirisa uko andika chimanyai Tariro Masawi ndo star rake andika gaitonyora ndipine kuti munoguguliwa koko ndo kwamuchaitwa interview koko kuseri koko anoona interview yenyu munoitwa ku inbox anomai toda kumisa pamepo guys gaite celeb wedu anditi maona toda kumisa kudarika mukweso toda kumuti muma wedu mine nditrai kuipina ushu anditika pana patira how many are we 132,000 guys tikamusapota teseka imagine kuti chinoitika 132,000 people pana tikamusapota tese guys gayai toenderwa song yedu yemvenge pana tinoenderwa song yedu yemvenge guys pafair free of charge munaneka chinoita naye hanzanzi unopfeka saizani ebhutsu Size 12 guys. Size 12. Andika size 12. Hanzi pane mukadzi akamboisa profile picture handisisi vake ndisisi vake vanga vakamboiswa panhingikiri paprofile picture vachakana basa avo ndiraitika hanzi ndisisi zveshuwa okay. Ndizvozvo aiwa mapostora anyeti aiwa tafara kuvenewe pachirongwa tichakusapota ndazi thank you very much rega ndimbodza music yako apa une zimota rako here riri kumasiri kwako paprofile picture unadziza akuti one guys amene manyai mndwana wanga anochoka bhasikoro guys zimota randabona kuingo amene manyai kumanya ini musazoti ndakudza so indapedza neni waita akusarira hanzadzi thank you very much hanzadzi ini ndichaposta video ndoramba ndikupostira video yako andikarega vauye unosakanganoka pamizi haikoda kuzongona kidzo kane kungotaura dzeku isumuke anditi sho iri bo hanzadzi yangu shasha. Sure. Aiwa voice racho imi. Iwa voice racho guys. Aiwa mndandi kudzira music yakanyasonzwa.
My love, my legs, guys. For Tariro Masawi, my love, my legs. Say my love, my legs, guys. For Tariro Masawi. Mchumba, mimi ndio kuinbox. Tukana ndo kachenga mchangamo. Chakamukai. Chakamukai basingi. Basingi ready. Chakamukai. Say my love, my legs. So mwenye na kizai. Musakanga nokwenda kuinbox patariro masawi anitika chindai munoungana ikoko munoguguliwa ikoko muntu wainterview ikoko mose aneva kana mazo awiniwa anenge aita number 1 aita number 1 ikoko please muzondizivisawo kuti ndindawina ndiwo apanyanga tochiziva kuti Tariro wave nemunhu anditika chindai vose masingwi ndai ikoko ukanyara ugwazi guys ukanyara ugwazi sezvoda kumira kuti hei nda kuzonyengwa ndazonyengwa vakomana vazana vachanyengi nyenga oga zvekuda kumirira kunyengwa izvika izvi indakudzai inozoti ndandakudzai ndapedza nini guys tobatsira pachikamu chinotevera ndika kune vasina kujoina kwasisimelis diaries uko muri kusarira nhasi tanga tine mukomana anonzi Brian nhasi tanakirwa vedu we nhasi taseka kusisimelis diaries uko na1 aiwa tanakirwa vedu we vanga varipo nhasi tafara taseka Brian ana nyaya Brian akachitinakidza zvisingaite mukomana anga aripo anonzi Brian hatinakidza kusisimelis diaries vedu we kana musiko muri kusarira guys uyai kusisimelis diaries uko mujoini musakanga nofite kuenda kuyoutube munolaikawo Sisimelis diaries. Unogona like ungono subscribe chete guys. Musaonere guys Tinongozama kuinda tena yo one. Kungoenda ku YouTube ungono search out Sisimelis diaries ungono subscribe. Penza zako. Tinongozotela. Andiona. Asiwo iwewe show support yo one. Just show support. Just go and show support chete mngolo tell what subscribe but taisa only like you ekoko andimona chino zvitongofamba andika. So guys, I love you all. Take care of yourselves guys. Ngatisangane zvakare nechitatu kudiaries andika kudiaries tisangana ikoko tichinzwa nyaya dzinokododzera mwoyo, nyaya dzinorwadza, nyaya dzino dzese tombonosangana nadzo kuseri ikoko andika kana tichema inongo yanagadzirwa chitauro changu nokuti kana zvoda kuchema asi nhasi ndazochema nekuseka nhasi ndachema ndabuda musodzi kudai ndikabuda musodzi ndachema nekuseka vanhu vakati siyeni nemunhu mwamvura ndachema nekuseka vedu we asi ndambona munhu akadaro muri moya nhasi ndaseka vedu we asi anyway andifadzawo anzi laughing is good and laughing is healthy saka nhasi tamboseka and nhasi tanakirwa. So guys, I love you all. Mosquera bo. Ciao.